Mukafamba hazviti ngondongondo. Natsai amai zvingati ngondongondo. Hatingakwanisi kuzvinonga zvati ngondongondo. Zviizvozvo zvamakatakura amai zvaita ndimbodhomokera dhomokera. Zvaita ndimbovhurikira vhurikira. Mondiregerera ndapotsa kutaura ndakonzereswa nezvinhu zvamakatakura amai sasistimu isusu tazvida. Aiwa sorry, inini ndazvida. Yesaya madokwani muri kuita sei bhoiri? Iwe mudhara iwewe, indaka kanoida ndinzira tambo makuseni senanaya. Bhoiri? Ah, izi madokwani, I come in peace mfano wangu waiziya. Ah, maya mukoma, ende kwamuri kuenda ndokuzemi munodonza tambo zvekudaro. Mudhara ndati muri gata kana mazoraga. Mukoma wangu ndati muri mbibha lasti nzwama. Manje ah, this time ndakaimprova mukuru. Siyana ineni, ukunzwa mfano wangu? Ah, uri kuona kuti chii madokwani, ndakazoyatsogara pasi kandikagaya ndikafungisisa. Ndikaona kuti yatiri kuitirana ya haisi bhuwa waiziya. Onaka, isusu tirive mudanga zvekudaro waiziya. Manje tisuka tinotofanira kutoputisa matsaga ese kanenge achida kuti pambura pamasini waiziya. Okay mukoma wangu inzwai munzwi. Ini zvamanje manje ka, handisi friend yenyu kana mazoraga. Mufunga kuti handisi kuziva kuti maya panapa kuzondonzera tambo here. Ah, tambudziko madokwane. Amana, onaka sha. Inini zvekuti tirambe tichinetsana nechunhu wanika. Aiwa, ini ndaabhuwa ndichada wangu. Sha, ndirini kuti tichingoitisana tinge tichingoitesana isha. Ini ndabho. Okay, first things first, Sauro. Ina ndazera nemi mukoma wangu maiziya. Imi makura mukoma ndati mune matoku zvima 54 years 11 months, 3 weeks 5 days, 17 hours 6 minutes 25 seconds kokoko. On the other hand, ini ndiri yati makuru andigore ne 16 years yet. Saka pasini racho ka hazvagara zvitongobude mukoma. Ya, izvozvo zvari kutaura ndiri kuzvinzwa madokwani waiziya. Patika honaka iwewe neni kati tinopinda tese kamuzvira zvangu waiziya. Saka ndangoona kuti ninewe katiregerane pane zvese zvatakatadzirana ka tongotanga ka start afresh waiziya takaenda mfano wangu. Ah, musi mangotora kuti mandonandipa machips pasini hapanapa here. Bho herei mukoma. Maya madokwani. Ah, ini ndazongona zvakakodzera kuti nditese munhu mukuru ka madokwani waiziya. Eh, sorry ka pane zvese zvandakakutadzira madokwani. Saka uri kuita sei hako panapa madokwani? Ah, panaka nakanyanya sereka pamukoma. Ndatongosiwa hangu panapa na Elder Record ndibosara nchivatengesera panapa maona. Saka ndotombo fraya fraya hangu zvimachipsi ndakaenda. Ukunzwa mfano wangu? Yesaya, hakungoti hangu ndiri kuzviziva kuti wasiwa pano na rege madokwani. Eh, nekuti rege ndasangana nayo uko kwandiri kubva ka. Ah, sore hako ka madokwani nekundidirira jecha kwakaita ka. Ndina medhimu vaive vekumashingo vekufashi kwako vaivai. Aiwa, sorry hako mfano wami. Haa, ndakatokuregerera kuti hara ni Kingman. Ngotika hapana pane zombosiya memunguva ka. Vachidyiwa ne home defender anofeka bhutsu akabhenda kunge musapenda rakaita semiso. Haa, neva mafundanga. Ya, haa, wakatogona madokwani uri muhombe iweka. Anyway ka handisi kugara ini madokwani ndasangana rege ukoko. Saka atondiudza kuti udze kuti madokwani kana achinga arohwa nenzara ka. Aiwa, adya ke zvaanoda ka saka atano yachikavha zvese haisi nyaya waiziya. Haa, musadaro mukoma. Itai mukutamba zvenyu. Apa ndo panakaita kunonzi kurohwa nekenga nezvekudaro. Kozivai kamukoma ndakarohwa negomba. Zvekuti papapa sezvamatotaura ka, ndakatonotora machipsi ndakanofila gomba maiziye. Aiwa, usatyewe idya chete then rege wachonaka. Achauya achifambira logistics dzachonaka waiziya. Yes, sire. Level pandi level. It's no time for separating nice and evil. I'm the original Hararian Dandara and I'm too blessed to be stressed. Chano. Saka mimi mukudora machipsi Sauro ndikusote. Mira tuone madokwani. Aiwa, ini ndiri bho zvamanje manje ka plus ndakutomhanya kandakamirirwa ku airport tuko. Plus hapana futi magaka mambichika pana apa saka handidyeini. Saka uchadyei nhai madokwani. Mira tone. Okay, ndichatora 2 kg ema chips, then ndotora 7 mamirinda waziya. Then ndakanotora 12 marashe ndorova. Then ndichatora I think 4 kg dzepoko. Ko mudhara nini kana zikali zimonyare rinodonza 10 kudhara. Hamusi kundoona here kuti ndiri wechindimba ndimba. Ukunzwa mfano wangu? Okay, madokwani saka ini handichagaraka. E, jire ganditi vririka madokwani boto bata na pedu pai pai. E, rege mani, yero. E, yelo waka mkuru wangu rege. E, ndo chiko cha wanengo chititira ichocho. Ungaise mfana waya ya pagoshito rako. Sha, mashularu ziko wa mnenge mchititira ewayo, ye. Ndo chicho cha chakadaro chinenge ngosi. Manya pagoshito pako izvezvi madokwani varu kudyaka masini ese wavati vasare vachitengesa. Iwe, takuti usaro chitengesa panapa wakudya stock yangu. What's wrong with you mfane wewe? Ah, senior. Inda wakani midoni donzera tambo pa masini mimi. Nga matuma Sauro wani makamu zotika nandane nzara ndijike. Saka ndatuko changu 17 marashiena ndo andani chitojika. Ndatata chii papapa. Iwe, ndinga kuti ujike profit yangu inini. Dope enke ere nini. Do you know how much money I spent to open this establishment?
Oh my Australian God. Ah, mdara yu. Sauta anotuma sauru ere. Haa, ama wana. Oke, mdara ni nancha gareka. Kenditi da. Ah, kuti da uchende api. Kasika kunipa mari yangu yu munu wakudara. Kasika toni. Ah, mkoma. Andiruze mari nini nzwama. Hinda uchitongo wakambopenga mdara wewe. Koda kura rata muwewe nzwawa. Okay, okay. Wakututa rashiti futa hapa wajika profiti yangu. Uyapano. Waku kangano cha zuru ni opeka. Bata pano jika. Ama daro wa nareke andiro vera basosechi moroi moroi wanhumi makasimba chere enda uwe warise kwapwere onai mwanhumi aiwa inotiriyo isu tondoita mutowa wena kumwe kunyoro kumwe kukukutu kumwe kunobungiwa hunu kumwe kunogumiwa urimbo odosi kumwe kuchenda kumwe kutema asichadosa chibodzi kurise kumabasa yonai wanhumi kwedu uno tikundochema no support yenyu wanhumi ndikukumbiritsa wanhumi mbote mchishare kama mavideo yedu au ni ono wanhu wakawandidza saka kana mchindidita sema dira ndinokuita yonai wanhumi ndokumbirwa kamuna kuti video yese yomunenge maona moshare yakamunai ma advert yo ndokumbira msajambe ba ma advert warungu ndoipo inino chikombera tinoboya mari yokotengerwa zukuru tinonaka kana muri woku YouTube kwa wanhumi ndokumbiritsa msubscribe kama tito wazhinji tite kana milioni takawanda tizobeba mafrogu wanhu kuma area awo. Ya ndizo zo mabuja, ndoku ditai, enda nisha tuki wanubaini mazuanu, apana muni nisha mbo tuka baini. Ya ndizo zo.